munzwewo, imboyai mundinzwirewo zviri kuitika kune dzimwe nzvimbo uko. Ha, vanhu vari kuridza mhere, vamwana, vanhu vari kuridza mhere. Ha, Chamisa ashungurudza vanhu. Hesi Catherine, Kathy Bonde. Chamisa ashungurudza vanhu. Mhanyai pano, mhanyai pano munzwe. Vanhu vari kurira, kuridza mhere, kuridza mhere, varume vakuru nevakadzi vakuru vachichemera mbeu. Mhanyai pa. Ah! Ha, mhanyai munzwe. Hapana hanzi checheche polling station C. Zviri sei guys? Zviri sei guys? Zviri sei guys? Zviri sei? Zviri sei? Zviri sei? Zviri sei? Zviri sei? Uyai, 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 ndimbokuplayirai what is going on here. Isusu nyange vakanzi vabirira, variga, vamutsa masoja, vaitei, hatisi kuzomira. Let's stand for Zimbabwe people. Ngatiti enough is enough. Let's stand to Chuck Sawayo. Ngatimirei nenyika. Chero vakanzi vadi, zviri pachena kuti varoza, zviri pachena. Kana mbimbindoga dzavo ivo, kana vachitotemba kuti vanomira vese, vanhu vavari kutemba kuti havanogona, havanodi, vamama, vamama zvamanje manje vese, timu rese ravanotemba kuti iri ndo timu redu, kwacho kuuzumbe maramba pfungwa, vaitei? Kurakashwa nekurakashwa. Mirai munzwe pano, da kuwisai maaudios. Ndinacho chispeaker zveni cheguwa ichi chiripo, ndinoda kuplayrai what is going on, zviri kuitika kune dzimwe nyika. Isusu we want change, people. Tabo, regai munzwe zvinhu zvavari kuchemera. Da kuplayrai. Share, share live, share live. Da kuplayrai zvavari kuchema nazvo, muone kuti Chamisa shungurudza vanhu. Triple C madadisa, mashungurudza, matuzvi, magongo, mashungurudza vanhu. Havasi kurara kudzimba, vanhu havasi kugadzikana kudzimba kwavari. People are up and down izvezvi. Munangagwa kana ari kuzvidhotera, ari kutozvidhotera. Kana ari kutozvimamira Munangagwa paari izvi, pamwe mabhurugwa apazha, azadza, azadza mabhurugwa nemanyoka. Mambo wamanyoka ekujumiwa, ekuvhunduka, sokuti aiwa, zvanyanya. Manyoka ekuvhunduka, manyoka ekuvhunduka ndo ari kuita vana Munangagwa nanaChiwenga. Tumwe tumbuyu twavo twavaitemba natwo twese twabhagurwa bababa, twabho. Tamirira new change, new Zimbabwe, people, new Zimbabwe now. Tabo, tabo. 43 years muchinyengererwa nenyama, muchinyengererwa nemarori. Unongatorwa nerori kuendeswa kumusangano, wonzi ndivhote. Vachema pamarondera, pavaridza mhere pamarondera, pavakatemba zvikanzi taikupai marori, taikupai chikafu, maiombera maoko, but pataenda kumavhotsi hapana watawana. Muda kuwanani? Unodya bhagidhi rechibage iwewo pa5 years dzinotevera, ungadya bhagidhi rimwe chete, wototi kwai ndoda kuvhoterwa nekuti kwai e ndakupa bhagidhi rangu. Mirai zvenyu, dakupulerai. Imimi garai ipapo makamira makadaro. Dakupulerai, dakupulerai munzwe zvaitika pamarondera. Kwarizwa meno. Scott ari kuzvimamira izvezvi, Muliswa ari kuzvimamira izvezvi. Wakatemba, wakasunura sedemba. Chamisa ndokwapinda, ende hatisi kuzo. Guys, let me tell you, ngatimirei nenyika. Either chimwe chinhu chaitika, either vazama zvipi, kana munhu ahwina, ahwina. Hakuna rerun, hakuna government yemubatanidzwa yakatwana naTsvangirai maold days. Hatichazvidi zvene zvomubata. Regai munhu apinde ari free, regai munhu azvipindire muofisi. Akasafa that man. Kubva rini tichitambura? Kubva rini vanhu vachitiza Zimbabwe? Eve vana mai venyu vari kusafa, vana baba venyu, they are suffering. Vamwe vakapondewa nemazano, vamwe vakachererwa nekuda kwezano. Now ndo paunoda kuti kwa he. Inzwai zvakatika pamarondera. Mirai makadaro, mirai makadaro, tichafamba nhasi. Ndiripo, handakwandiri kumhanya zva, ndiripo. Mirai, dakuisai marondera izvezvi, munzwe kuti marondera takabvondoka, takachaya pamarondera. Ah, kuona ichi, ndiri kuti ko vanhu vatakatora vakatorwa navanhu kundo nayedu zviripo. Ndiudzai vakomana. Kuona ichi, ndiri kuti ko vanhu vatakatora vakatorwa navanhu kundoona ko vanhu vacho vakavhotera, vavhotera papi vakomana? Ai. Kutaura chokwadi, ndarwadziwa. Ndomboti ndodiko, ndoregedza politics. Ah, marondero akombanaka. Ini hazvina kuti kutozvitrusta wega here? Ndashaya kuziva kuti ndoita sei. Nhasi ndarwadziwa. Ah, marondera so omana murume wekundiona komana achitakura zvinhu, kutakura vanhu nemaruri. Vanhu vacho vavavhotera pai Marufa aitakura vanhu kubasa rauri. Ndikangoti, "Alright, what for?" Haina kunyanyotora vanhu. Vanhu vacho vakubata, vanhu vacho vakavhotera pei. Amana, zvaitika nhasi, what for? Ndamuka nevanhu raini kundobata uko, ndichiti vanhu vangu chanaka uye akati vakomana mandirova. Asi vakomana, zvazobuda zvacho, ndikushaya kuti kanzera wacho akabuditsa mari yake kubva mubhaketi, munhu wese achigashira, achiombera kana kuzovhota. Ndudze iweduwe, marondero akaitirei kudai veduwe? Marondero akai